Manheru akanaka mhuri yeZimbabwe. Ini zita rangu ndinoitwa General Stole. Tiri kusangana semazuva ose paNyoka Yamabhunu Channel Updates. Toda kutenda Mwari nekuti vanoramba vatichitipa uchenjeri. Nekuti chinhu chakakosha pakurarama kwemunhu akasikwa naMwari. Uchenjeri hwekugona kuverenga mwaka nenguva. Ndava unogona kuva at the wrong place in the wrong time. Kana kuti unogona kuva at the right place in the wrong time. Saka kuverenga mwaka nenguva hazvidi dzidzo. Zvinhu izvozvo zvinoda uchenjeri. Asi tinotenda kuti Mwari ndivo vanopa uchenjeri. Manheru ano handina kukwanisa kuwana update yamadzibaba veshanduko. But I really believe kuti tichawana update todzoka tokuudzai. Vamwe vana madzibaba comrades vakasungwa. We still remember kuti vanodzokera mukoti musi wa27. The judiciary system yedu yenyika inofanirwa kuseparatwa kubva kupolitics. Ndo mamwe marifomu atiri kutarisa. Nyika inogona kunuhwa nhamo kana tikasagamuchira zvinhu sezvazviri. Asi tinotenda kuti as we are heading for generational transition, we are raising a new generation understand kuti we need to be loyal to the progress, not to the individuals. Isu hatina kusikirwa kukutengai maziso. Takasikirwa kuti tikuudzei chokwadi. Dambudziko rataita muZimbabwe nderekuti people are so loyal to the opportunities dzavanowana more than the way they are loyal to the people. Uye zvakare mumwe namumwe anorumbidza chakaipa nekuda kwekuti chakaipa ichocho chichiri chakamupa mukana wekusimukira. Takazviudza kuti isu hatisive kutuka. But we are always calling a spade a spade. Nyika ino yeZimbabwe is our country. It belongs to every child of Zimbabwe. Saka comrades, kana tichita zvinhu, ngatiitei zvinhu tichirespectana. Ndava vamwe tiri kutsvaga kusimudzirwa kwenyika nekurarama kwevanhu zvakanaka, kwete opportunities. Ndava kana ari opportunities tinogona kumatsvaga nenzira dzimwe. Asi chinonzi kugara zvakanaka kwevanhu nekufara kwemhuri yeZimbabwe ichipa opportunities kuvana kuti vagone kushanda, kwete kuvagadzirira receiving syndrome yamagadzirwa. Ndakambotaura ndichiti the receiving syndrome yaiswa muvana vedu iri kuita kuti nyika ino ive a vulnerable country. Ndava tine vanhu vari mudependence syndrome, zvekuti vana kapfupi vanopiwa mota yoita accident vokumbira kuti ndiri mwana wenyu please ndibatsireiwo. Mota iya yamanga makandipa yarovera. No. That is not the accumulation model yatinoda kumhuri yeZimbabwe ichasara iri leadership yamangwana. We want opportunities to be given to everyone, and a person must strive to accumulate whatever he accumulates and make it a purpose to actually acquire whatever he wants through a responsible life. Ndo saka mchinzwa tichipikisa hurumende. Isu tichaipikisa hurumende. Taona kuti vagadzira kamwe kachifazi kari kutaura vakomana vatotanga vakadhakwa.
hanzi ndinonzi national chairperson ani ari kuvhundutsira kuti iye vachashanda zvakasimbarara kudefenda zita. The idea in which you come with shows us that you are not patriotic. You are the opportunists. Vari kutsvaga mukana nerecognition yekuzivikanwa kuti zvichida munogona kunzi huyai mugozoita mukana wekuwana maGD6 kubva kuna madzibaba Chipanga. President Mnangagwa is the face of the political party of ZANU-PF. It is subjected to be criticized as a party, and he is also subjected to be criticized as the face of the party. Inonzi constructive criticism yatinotanga kuattacha the inability to supply the medicine kuzvipatara zvenyika. Ivo vari under the party iri kutumira nekudeploya Douglas Mombeshora kuti arane the health care system yenyika yotadza kutipa zvakanaka. Tinoti pasi na President Mnangagwa, pasi ne ZANU-PF, pasi ne 2030 mantra. Izvozvo is not personal focused. Saka kugadzira ma-organization ekudefenda zita shows the lack of patriotism, because Zimbabwe is a multi-party state which we believe kuti mukana uchifamba nekukura kurikuita vanhu politics, tiri kutenda kuti we are going to go to a position where we do the competition of ideas, not to push the regime change agenda focused type of politics. Iri kutsvaga replace an alternative government to remove the puppetry government inenge iripo. The dependency syndrome yatiri kurwa nayo iyoyo ndayakakonzera kuti tivate titadze create the economic network inotipa independence in running our affairs as far as the economic system is concerned. Nasi 95% of youth is not employed because you compromised the strategic sectors of economy which must strengthen your political powers to actually serve the mass. Mukafungidzira kuti Bas John vanogona kuramba vari munyika pamakatora ivhu vakati ndakuvhara kambani. Nhasi muri kurana kambani nevanhu vari kunwa mutoriro nekuti havana zvavari kuita. Vamwe vacho vanorara mumabridge. 95% of your youth, they don't know how to run life or make a family up until today. Then we are rising as the dissenting voices to criticize and tell you that you are failing this country as far as the generational inheritance is concerned. Saka kuti gadzirira zvimafazi nezvimwe zvakomana izvi zvinenge zvakatorohwa nemutoriro zvotanga kuzvisunga nema scarf zvotanga kuvhundutsira vanhu. Azvishandi. We need to actually understand that the reason why we are here, we are the advocates for the accountability. Those are munofanirwa kuziva. Our focus center ideology is on national development agenda. Isu tiri kutaura kuti vatadza kutonga ngavabude tise vanotonga. Kana tichitarisa izvozvo nekutaura, hatisi kuzviita tiri muruvengo, tiri kuzviita tiri mupatriotism as the people of Zimbabwe, because Zimbabwe is the only inheritance which we have. Saka pasi nemaspoki vari kumutswa vachivhundutsira vanhu, vari kumutswa vachiuraya nekuponda vanhu. Nyika ine ropa rakawanda rakapfuura ropa rakadeuka. Pega patakarwisana panyaya dzezvematongerwe enyika, tichirwisana kuti vamwe vanoti hatibude mupower, vanhu vanoti budai tozototanga kutoti nyika ifambe tapinda. Ndosaka takaita focus of abolishing such type of nonsensical political approach
where we need to seek opportunity and prioritize opportunity more than development, and that is nonsense. Trickery way of approaching political drive inotaura kuti isu tinoshandisa intelligence dzekuti tinoita zvamusingaone mozorohwa nesurprises taishanda nemi pamunenge muchisainisa vanhu zvimwe zvezvinhu musingataure. Ndo zvatisingade izvozvo. Tiri kuti against state capture we shall stand forever. You turned this country into a banana republic, and we represent youth. Saka aiwa isu, we are not going to be intimidated in any case. You must start working around the things which is going to harness the economic activities to accommodate your energetic youth which is wandering around nyika dzakasiyana siyana vachitsvaga mabasa. You don't want to hear vana Fikile Mbalula vachiti our housemaids are the doctors in Zimbabwe because they are learned. Isu tinoti admit the problem yamakaita munyika, totanga kugadzira nyika at the center of understanding kuti zvakamosheka. Saka nekuda kwekuti hamuna nyasha dzekuona matambudziko enyika, we are saying President Mnangagwa must go, including ZANU-PF as the system which has marginalized our masses because our people are suffering. Izvozvo hazviite kuti mugadzire ma-parallel structures of intimidators. Isu hatityisidzirwe. We have got the mass on our side. Pasi nekurana nyika nechitororo, pasi nekuramba kupikiswa, pasi nekushungurudza vana veZimbabwe, pamberi nekubatana, pasi nezvigananda. Imi mhuri yeZimbabwe, rambai muchibatana. One of the things we know, a united purpose comes to transform the situation using the mass power. Saka tinotenda kuti makomrades vese vari muZANU-PF vari kutinzwa, uye zvakare hatipo. We are politicians. Musafungidzira kuti we are lying. We are politicians and we understand the political language. Dambudziko ramakutoita izvezvi ndere kunotora vafana varohwa nemutoriro movatengera doro mouya kuti vapushe the radical agenda ye political tug of war yatinayo. Zvakonzera ropa rakawanda. Hamusati makwana here ropa rana Mo Blessing Ali vakafa nekuchekwa in the name of patriotism and affiliation nevanhu vanotevera musangano. Vanhu vedu havana information. You must rise responsible organizations dzinoranwa nevanhu vari sober, kwete chigandanga. Izvozvo tiri kuti pasi nazvo. Tiri kuramba kuti tishandise ma-alternative strategies of accumulations akafana neku-exporta gold redu. Tinozviziva kuti we are out of the Commonwealth. We are also sanctioned. But dambudziko ramaita muri kutora that problem kuita a secret. Matora that problem kuita a secret. Moshandisa alternative yamunoitwa subject under the take it or leave it situation. Muchishanda na China vari kuexploita nyika. Mukatarisa kuZimbabwe vari kuexploita. Moya South Africa, they are setting up bogus companies vari kugadzira ma-counterfeit goods. Vachitengesa zvinhu izvozvo votora Namibia voita a marketplace vachiexploita vana venyu. Vamwe vacho ndo vari kurohwa nemboma, vamwe vachinongedzwa nepfuti nguva dzavanenge vachibvunza mari dzavo. Imi nekuda kwokuti mari idzodzo dzinouya dziri mumasuitcase nemabriefcase, munofungidzira kuti munhu wese anofanirwa kusapota izvozvo. Why should I celebrate mota iri kupiwa a celebrity agara aine mari? Mbuya vanofudza mbudzi vakapfeka hwashu nekuti vazukuru vese
havana zvavari kukwanisa kuita, vari kunofa vari muchipatara chisina mushonga. Mofungidzira kuti ndogona kupembera mota yamapa munhu asina kana capacity kuimaintaina iyoyo? No, you can't silence us. We are going to speak, and we shall speak. We shall die speaking, because every word we speak, it has gone out to the world, and the generations will take that as inheritance. Saka zvekuvhundutsirana pasi nazvo hakuna chakaipa chichazongokavhwa nechakanaka kana musina kuchinja maitiro. Ma-political affairs ari muZANU-PF hatimapindire nekuda kwokuti it's your own in-house problems. Isu we are full political oppositions vanonyatsozikanwa, tinozviziva, and we are coming in a sober way. Saka itai zvamuri kuita, but don't compromise vanhu. Isu we are open every time, we are reachable every time. We represent the voice of the people. We represent change as the people. And we are saying no to the intimidations of our people, no to the jailing of our vibrant critics. Zvamuri kuita kunana madzibaba mapengo, that's something which is ridiculous. Because vanhu ivavo vari kutaura, the message iri pakati pevanhu munotoizwa kune vanochema chema nevanotaura. Ndava venyu maparliamentarians ndo vamuri kumasajana navo muparliament, muchiudzana zvakanaka nekupanana mukana. Ma 40,000 loans amuri kupanana asina clear and communicated ways of repayments. Ma conditions acho hapana anomaziva. Ndo vamuri kutora nhasi uno maakupa mastenzi muchitenga mikana, kungotenga nekutengeserana mikana kwamuri kuita. Nyika ichifa, we don't represent South. We are representing the grassroots people vari kutsva nezuva vakagara murodhi vachitengesa madomasi. Umwe achitenga domasi rakapfava nekuda kwokuti ari kunzwisisa kuti ari kutengesa domasi ari kuda kudya. Tiri kurepresenta vaya vakatakura huku vachinobhadhara school fees nezvipfuwo, ndo vanhu vatinorepresenta ivavo. Imi itai zvamuri kuita ikoko. Ndo saka takataura kuti hondo ino iri pakati pevarombo nevapfumi. You are living in different world nesu. Nasi uno, the reason why the so-called established pressure group or the radical group iri kuita calm down the people vari kuopposa president vato prioritize diaspora. It is because you have got almost 50% of your national population living in the diaspora, and you think we have to massage that. Tototaura kuti zvinhu zvese zviri kufamba zvakanaka. Takambokupai a simple statistics kuti mune 17 million population, tikabvisa about 3 million yevana, tinosara na about 14 million yevakuru vanogona kuvota. The voter turnout chaiyo chaizoti 4 million out of the 16 million. Makapinda mpawa nemandate yevanhu 2 million. Mukarambwa ne 2 million. 2 million inono joina 15 million, inono joina almost 13 million isina kukuvoterai. Iri kuti no to ZANU-PF. You are abusing power using vanhu 2 million iyoyo. This country is going to be freed. If you fail to reform, you shall be removed. No amount of intimidation is going to come. We don't want to come up into a position where we are going to do a counter-radical approach, because our people will grow resistance in such a point. Let us fight in words and ideas to make sure that we are developing this country. Civil servants edu ari kurwadziwa. Masoja havana mari yavari kuwana. Musoja anorenda kuimba munhu ari kuita chikorokoza. Nekuti ari kuita chikorokoza ari kutengesera goridhe
kuna Scott Sakupwanya ndiye anowana mukana wokuti atenge imba. Musoja ari kuchengeta bhodha renyika akasaita corruption kune mabhodha jamba vari kunotsvaga umwe upenyu haagone kurarama zviri nani, but boss wake kumusoro anenge achirarama. We are the voice of the poor and we shall remain speaking. Our message will never be killed by any amount of intimidation, and that is a political statement. Muchava release vese vamakasunga. Let us come to resolve the issues which is causing the people to resist. Takakuudzai pachena kuti itsai maticha pa at least $1,000. Torai masoja muvaise chero pa 1.2 as a startup. Prison service vanoshanda zvinorwadza ka vari ku correctional service. Torai muvasafananidzewo nemasoja vahore zvakangofanana. Manesi torai manesi muvapewo mari dzakangoti siyana bichana nematicha. Then vanhu vedu vambotanga kurarama zvakanaka. Service delivery yo improve. Dzingai vese vanana mameya vasina zvavari kuita. You must not use the cosmetic approach for corruption. You compromise accountability because you are afraid of losing momentum. And that is nonsense. Pasine zvigananda. Muri Zimbabwe, never be intimidated. Tiriko ma commanders enyu. Zimbabwe is our country. We like to make sure that we come to a consensus as a country. Find a national solution which is inclusive. Kwete zvekuti tinotongana nechitororo. Pamberi nekubatana pasine zvigananda.